Moroi shamwari dzangu, welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuwana kujeka muupenyu uye nzira dzinokubatsira kunzwisisa zvaunoda, kwauri kuenda uye kwaunofanira kutanga. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, dzimwe nguva upenyu hunongovhiringika zvekuti unotadza kunyatsoona mafambiro ako. Unonzwa kusuruwara, confusion, uye sekuti zvinhu zviri kungokutenderedza usingagoni kuona mberi. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kuwana kujeka muupenyu. Nyora pfungwa dzako dzese pasina kuronga. Paunonyora zviri mumusoro mako, zviri kukuremedza, zvinobuda zviri pachena. Kunyora kunobvisa chaos mupfungwa. Unotanga kuona mapatterns, mapriorities uye zvinokunetsa chaizvo. Bvunza mubvunzo uyu: chinonyanya kukosha kwangu chii? Upenyu hunowana direction kana watanga wangoona zvikoshwa ndezvipi? Chinhu chako chikuru chinotaridza nzira. Unodzidza kusarudza zviri pafirst, kwete kungofamba nepressure. Tarisa zvinhu zvaakuda kuchinja. Kujeka kunouya kana waisa ruoko pazvinhu zvisisina kukubatsira muupenyu. Unogona kunge uchida kuchinja mahabits, maenvironment kana vanhu vari kukudhonza pasi. Unobata direction inenge yakavharika nekare. Tora nguva yequiet space, kugara iwe wega pasina noise, pasina manotifications, kunopa pfungwa mukana wokuzvirongeka. Kujeka kunouya muchinyararire. Unozvinzwa zviri pamwoyo, kwete zviri kunze. Usamirira kuona roadmap yose. Tanga nediki. Action diki inopa clarity kupfuura kufunga kunguva refu. Unowana confidence uye unotanga kuona direction iri kukodzera. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinokubatsira kuwana kujeka muupenyu. Gara wakadzikama, teerera mwoyo wako uye tendera pfungwa dzako kuti dziwane rugare. Nguva yako yerubatsiro rasvika. Ndokutendai nokuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira kujekeswa kunouya kana wapa pfungwa dzako nzvimbo yekuzvironga.